Hallelujah. Praise the Lord. Ah, tinoda kutenda Mwari zvikuru nemharidzo yatakava nayo musi weSunday. Ndakanzwa vamwe vachitaura kuti takaropafadzwa. Ah, zvinofadza. Eh, ndakaona mharidzo yanga yakati rebei. Ndikapedzisira ndazodimbura ndikati ah Mwari ndiregererei. Vanhu venyu ndaona kuti vazorora. Asi ini ndinotya Mwari kupfuura vanhu. Zvandinotya Mwari kupfuura vanhu, mharidzo yaMwari ndoda kuti ipere. Saka nhasi tiri kupedzisa. Eh, ndofunga kana pari kana iri kurekodwa ndofunga iyi ndoyatichati part 2 zvichireva kuti pamwe yesunday yanga iri part 1. Haleluya. Eh, tichaita machapter maviri ekupedzisira. She vakatinzwira ngoni topedzisa kuitira kuti patinoenda Sunday tine imwe mharidzo iri kuuya. Haleluya. Eh, handei I remember takapedzisira paGenesis chapter 31 pavhesi 55 ndopatakapedzisira musi wesunday if I'm not mistaken. Eh, saka nhasi totanga pa 32 verse 1 iri papage 34 vane mabhaibheri akafanana neangu tiverengerwe zvedu paGenesis chapter 32 verse 1. Genesis chapter 32 verse 1. Musoro weshoko Jakobho unorwa nomutumwa unosangana naIsau. Haleluya. Zvino Jakobho wakaenda nenzira yake, vatumwa vaMwari ndokusangana naye. Wakati achivaona, Jakobho akati, Ihondo yaMwari. Akatumidza nzvimbo iyo zita rinonzi Mahanaimi. 3 Zvino Jakobho akatuma nhume pamberi pake kuna Isau mukuru wake kunyika yeSeiri munyika yeEdhomu. Haleluya. Amen. Eh, hanzi Jakobho akaona vatumwa vaMwari. Vatumwa vaMwari nzvimbo iyoyo akaitumidza Mahanaimi. Eh, dzimwe nguva takataura nyaya yemaatari, tikataura nyaya yenzvimbo dzekusongana naMwari. Eh, isusu pedu tichapatumidzawo zita futi. Amen. Eh, kuna vamwe vasingazivi tine zita ratichapa tichiri kumbonamata kuna Mwari Amen. because tingadai takangomhanya tikaita zvespeed toita zvepfungwa dzedu but isusu manje eh, hatiite zvepfungwa dzedu Amen. tinoita zvekutungamirwa nemweya waMwari. Amen. Saka Jakobho akaona vatumwa vakawanda. Haleluya. Because apa panotozonzi hondo, because ikanzi hondo hainganzi hondo yevanhu tuka. Eh, iye anonzi Mwari wehondo futi. Kuchirungu anoti the Lord of hosts. Dzinenge dzakawanda ngirozi dzacho. Haleluya. Eh, I'm trying not to make this about me, it's the word of God. Asi eh, kana paine uchapupu, uchapupu hunopiwa. Ndakamboitawo rimwe zuva randakadasvika ndikasangana nazvo. Ndofunga ndakambozviparidza futi. Ndikataura dzakawanda dzisingaverengeki, dzimwe dzichikwira, dzimwe dzichidzika, dzimwe dzichitenderera, dzimwe dzichi vachiimba vachiimba, kuti unoita kunge uchaita dzungu uchitarisa kutarisa uku neuku neuku neuku, kuta kudai so uku neuku, dzakawanda thousands and thousands kana mamillion handizivi. I lost count. Haleluya. Eh, tinokudza Mwari. Jakobho akatumidza nzvimbo iyi Mahanaimi. Haleluya. Zvino Jakobho akatuma nhume pamberi pake kuna Isau mukuru wake kunyika yeSieri munyika yeEdhomu. Because remember mharidzo yedu takataura kuti mharidzo ndakapiwa ichinzi kubvira kutanga kwaJakobho achitiza Isau kusvikira paakazodzokera kunosangana naye. Haleluya. Saka ndofanira kuteedzera zvandakatumwa. Haleluya. Handei pavhesi 3. Zvino Jakobho akatuma nhume pamberi pake kuna Isau mukuru wake munyika yeSeiri munyika yeEdhomu. 4 Ehe. Akavarayira akati, Taurai nashe wangu Isau, muti, Zvanzi nomuranda wenyu Jakobho, ndakanga ndiri mutorwa kuna Rabhani, ndikagara kusvikira zvino. Ndine mombe nembongoro nemakwai navaranda navarandakadzi. Ndatuma vanhu kuzoudza ishe wangu izvezvi kuti ndiwane nyasha pamberi penyu. Haleluya. Amen. Jakobho munoziva, ndakaona Jakobho anga aine wisdom. Because pane madecisions mamwe aitwa naJakobho so aiita senge ari fani, but ukazoatarisa kumberi woona chiropafadzo chiripo. Haleluya. Saka Jakobho akatuma nhume akati enda munotaura. Kuti ndine vana, ndine madzimai, ndane mombe, ndane mbudzi, ndane zvandakawana ndiri kuna Rabhani. Ndazobva kuna Rabhani ndaanazvo zvinhu izvi, asi ndiri kutsvaga nyasha kwamuri. Haleluya. Saka kana muchinditendera zvese izvi ndinoti ndezvenyu kuti ndiwane nyasha kwamuri. E, tikava nemweya una Jakobho tinogona kubudirira muupenyu. Haleluya. Nekuti iwewe kana wakurira Rabhani wako, hanti last week takaudzwa nenyaya yekutara muganho pana Labhani. Mumwe nekupusa anobva ati kana atara muganho kuna Labhani obva ati zvese ndezvangu, oda kuzvigukuchira kuti ndezvangu. Hey, everything you try to keep for yourself you are going to lose. Ndofunga takamboita mharidzo iyoyo nekuti ndakadzidziswa naMwari zvikanzi anything you try to make your own you are going to lose, but zvese zvaucharasira kwandiri you are going to have forever. Hameno kuti ndakazviparidza, yanga iri Tuesday kana Sunday, handicharangarira, ndichitotaura futi kuti Mwari vakandiratidza nezvevamwe vangu varipo pamberi pedu vakatumwa before isusu, tichiudzwa mamistakes avakaita. Imwe nyaya iyo ndakatomboitaura nababa Chakombera pakati peweek, I remember Mwari vachitaura kuti ndini ndandavatuma zveshuwa vanhu vaya, asi mistake yavakaita ndeyekuti vakati vatara muganhu pana Rabhani vakada kugukuchira. Chavakakanganwa ndechekuti chese chaunoti ndechangu uchabva wachiruza, asi chaunoti ichi hachisi changu, ndechashe, Ishe vachaita make sure kuti it will be yours forever. Mwari vakatotaura kuti iyo ministry yandakutuma kuti uitei, the day yaunongotanga kungoti ndepangu panapa, that's the day you are going to lose it. Wakutanga kunyora zita rako pachurch, wakutanga kuisa face yako pachurch, wakutanga kuudza vanhu kuti this is my church, I will chase you out of my church, you can't do that in my church. Yeah. The moment yaunongopindwa nemweya iwoyo, that's the beginning of the end. And the beginning of the end, chisinganzwisise vanhu ndechekuti vanhu vanofunga kuti beginning of the end is that second. No, beginning of the end zvinhu zvinogona kutotora nguva, but zviri kuitwa wind down. Sauro akatarirwa kudhara kuti ndamubvisa Sauro, ndamudimbura, but vanhu havana kuziziva. Vanhu vaitoenda vachinoti mambo ngaararame, mambo ngaararame. Vashandi vachitomuka vachimugezesa, vachimupfekedza, vachimushandira, but havaiziva kuti vaitoshandira mambo pasina. Anga asisiri mambo kuna Mwari, anga asisiri mambo. E, varipo mamwe maministry zvinezvi achiri kurarama, but kuna Mwari haachatoverengwa. Mamwe acho akatombotanga achiverengwa naMwari achitonzi ndakavatuma, but ezvinezvi hakuchisina. But zvazvinoita zvakafanana nemunhu atongerwa, kana munhu anzi death sentence. Munhu akanzi death sentence haafe musi iwoyo. Pane inonzi death row. Death sentence inonzi nko munhu otomboita kana 10 years. Haleluya. But vekumatare vanenge vachitoziva kuti takapedza naye. Haleluya. Wozonzi rimwe zuva ndo panozonzi rasvika zuva riya riya, mudanei. I think ndakamboiparidza futi nyaya iyo. Onzi mupfekedze sutu yaanoda, ngaataure. Mubvunzei kuti favorite meal yaanoda ndeipi. Mubvunze kuti ndiani waanoda kuti adanwe ambotaura naye last message. But panguva iyi atomborarama, vanenge vachimuona otombofunga kuti ha, ndofunga akaregererwa, ha, ndofunga yakapera nyaya iyai, ndofunga vaikanganwa. Otoita 5 years, 7 years, 12 years ari padeath row. Aripo mama ministry right now atakaratidzwa naMwari kuti ari padeath row. Vanhu vanotopinda maservice, vachitoita maconference, vachitoita machii, vanhu vachitoenda, vamwe vachitotsamwirana kuti manonoka kuchechi. Imi hamuziva kuti basa raMwari here? Hamusi kuremekedza basa raMwari. But kuna Mwari zvakatokanzirwa kudhara. Saka Jakobho akava newisdom iyoyo yekuziva kuti ndikada kuzvigukuchira kuzviita zvangu, I will lose, but ndichati ndotsvaga nyasha. Haleluya. Sekutsvaga nyasha kwatinofanira kuita kuna Ishe Jesu Kristu. Wakapiwa motikari, chirega kuigukuchira. Iti Mwari, motikari ndeyenyu. Uchaona kuti motikari iyo ichagara kana mabreakdown kana chii, because waipa kuna Mwari. Wapiwa mari, iti Mwari ndeyenyu. Ukaigukuchira ichakurumidza kupera, but ukairasira kuna Mwari uchaona zvichaitika. Haleluya. Wapiwa vana, vana ivavo priority ngavazive Mwari. Because ukasavazivisa Mwari vana ava, you are going to lose them. How do you lose vana? Don't think kuti ndikati losing vana vanobva vafa ipapo. Vanogona kunge vachiri vapenyu but havachisiri vako. Ukavati handei kwakati vanangu, havachauyi, because vana vanofanira kuteerera baba namai. Haleluya. Hei, mweya waMwari dzimwe nguva zvavanonditi nditaure zvakaoma kutaura pane vanhu, but ndinotya Mwari kupfuura vanhu. Dai Mwari vandipa simba rekutaura shoko ravo ndisingatarise meso yevanhu. Anything that you want to keep for yourself, you will lose. But if you want to keep something, give it to God and God will keep it for you. But chamusingazive manje ndechekuti Mwari anototaura kuti mari yenyu handiide, because haina chainondiitira. For I own the cattle on a thousand hills. Mombe dzese dzamunoona munyika ndedzangu. Goridhe rese ramunoona muchirwirana nderangu. Sirivheri yacho ndini ndakaicherera pasi kuiisa ipapo, ndeyangu. So you are only tricking yourself kana uchinyima Mwari. But now here is the plan. Ukati kuna Mwari, "Ndakukupai zvese, zviite zvenyu," guess what God is going to do? He is going to say, "Ah, ko unondipa inini kuti ndiite sei? Ndiri kudenga kainini. I don't need this. Alright, ndakuchitsvaga steward. Who is my steward? Ah, but iwe wakatendeka kaiwo, because watombopa kwandiri, watoziva kuti unokwanisa kupa inini. Chindichengetera iwewe." Haleluya. So uyawo yakapiwa 5 akashandira kuita 10. Remember kuti haana kuzopera ne10, akazowedzerwa futi pa10 yacho. Haleluya. Saka Jakobho akati, "A, kuti nditsvagirwe nyasha, rega ndizvitumire zvese, kutoti ndine chakati, ndine chakati, ndine chakati, ndine chakati, ndakuzvipa kwamuri kuti ndiwanirwe nyasha." Handei panext verse. Verse 6. Nhume dzikadzokera kuna Jakobho dzikati, "Takandosangana kumukuru wenyu Isau, naiye unouya kuzosangana nemi ana varume wana 400." Haleluya. Hey, kune nhume dzinonosangana naIsau first. Nhume idzi basa radzo ndedzekupa meseji kuna Jakobho, but dzinoenda dzonopiwa meseji naIsau. Hey, can you see something funny that is going on here? Jakobho ari kuno uku, Isau ari kuno uku, but panoita nhume dzinobva kuna Jakobho, dzoenda dzonosvika, dzotomborokurukura naIsau, dzodzokera futi kuna Jakobho. But vanhu ava kana vari padhuze nepadhuze, ko vanotadza kusangana seiko? Ko nhume dzinoita distance yekuenda nekudzoka seiko ava vasati vasangana vanhu ava? Zvinoda mweya waMwari zvinhu izvi kuzvinzwisisa. Haleluya. Tiripo isu nhume dzekuti dzinenge dzichiuya kwamuri vana Jakobho, dzoenda kuna Isau, dzouya, dzodzoka, dzotaura kuti, "Hei, zvataona uku zvinotyisa. Isau haasi kuuya ari ega. Tamuona ane hondo, hondo ye400 men." Haleluya. Uye kana akuuya, haasi kuuya kuzorwa ari ega, ari kuuya ne400 men. Ndo zvatakazvarirwa vamwe venyu, kuti tifambe panyika tichitaura kuti Isau ari kuuya. Haleluya. But haasi kuuya ari ega, ari kuuya nehondo. Kwandi tambotaura nezvehondo paya paya, the Lord of Hosts, tikambotaura nezvehondo kuti ngirozi dzakawanda dzisingaverengeki. Ende paanodzoka, anodzoka nehondo yedenga. Antichrist anenge abata umambo pano panyika, ende anenge akutonga zveshuwa. Antichrist zvaachaita manje, achamobiliza vanhu kuti panapa tabatana. Nyika yese inenge ichitongwa naAntichrist. Antichrist achafurira vanhu kuti pakauya chero anouya, tinogona kumurwisa. Haleluya. But hondo iyoyo ichakurirwa nekuti Ishe Jesu Kristu achauya nehondo dzavo. Saka nyaya iripo ndeyekuti isu nhume, kana tiri nhume dzaMwari, tinofanira kuudza vana Jakobho kuti, "Iwe Jakobho, ziva kuti Isau haasi kuuya ari ega, ari kuuya nehondo. Ishe Jesu Kristu achauya nekutsamwa kukuru." Hey, I always hear people talking about this. Ndine mumwe akambonditumira message akati, "Man of God, sei muchityidzira vanhu? Ndaona paFacebook penyu munongoita basa rekuchikidzira vanhu. Imi udzai vanhu kuti Mwari ane rudo. As a man of God, just teach people God's love." God is love, God is love. Usachikidzire vanhu. Why do you want to intimidate people kuvaudza? Ndikati hey, haumuzive Mwari wauri kutaura iwewe. Sure sure God is love. But inini ndinoparidzira vanhu nezverimwe zuva rekuti vachaona Mwari wavasingazivi. Kana manga muchifunga kuti Mwari anokubhabhadzirai achikupai ice cream, achikuregererai upombwe after upombwe, madhiri after madhiri, kuba after kuba, uroyi after uroyi, un'anga after un'anga, achingoti nyasha, achingoti tsitsi, achingoti ngoni, kune zuva raachauya pasina izvozvo. Aine maziso akatsvuka semurazvo wemoto. Haleluya. Musi iwoyo hakuna negotiation. Hakuna tsitsi nenyasha nengoni musi iwoyo. Pane rwiyo runonzi musi wehasha nekutya. Musi wekuchema kwazvo. Haleluya. Amen. Musi iwoyo pane pasina negotiation. Hanzi tsoka dzake dzichati dzichiguma pagomo remuorivhi richaita kupaduka kuti pa. Haleluya. Nyika yese hanzi ichaita flat kudai so. Eh, zvirimo muBhaibheri, handisiri ini ndikuzviita make up. Kana muchifunga ndiri kunyeba mozvitsvagawo muBhaibheri munozviona. Ndo musi wekuti vese vakafa vakamuka vakaita sei, umwe neumwe achamira nezvake. Nevafundisi vaizvita ana man of God vachange vachibvunda varipo apo. Haleluya. Umwe neumwe achimira nezvaakabata. Saka vanhu vanofanira kuudzwa, nhume dzinofanira kutaura chokwadi. Amen. Kuti anouya, ende musi waanouya anouya nekutyisa. Kunze kwevanenge vaita nzira yaanoda chete ndiwo vachafara. Handei kumberi. Verse 7. Jakobho akatya kwazvo, akatambudzika, akatambudzika, akaparadzanisa vanhu vaakanga anavo namakwai nemombe nemakamera, akaita mapoka maviri. Yes, Jakobho akabatwa nekutya, sekutya kunofanira kuita munhu wese achitya Mwari. Ndakazonzi nemumwe ari kuNamibia, zvikanzi, ah, this God that you preach, I don't like this God. Inini I was taught kuti I should love God, I should not fear God. I don't want a God that hey, you should fear him. Ndo pakazonzwa kakunzi God fearing man, God fearing woman, anotya kutadzira Mwari, because unofanira kubata nekutya. David anoti with trembling and fear, because munhu anobata with trembling and fear anobata with trembling and fear today, but nemusi iwoyo anenge achipembera. Kune vari kuti isusu hatimutye Mwari, havasi kutya ezvino izvi, but musi iwoyo ndo vachava nekugeda geda kwemeno. Mabhonzo aya anenge asina chinoiswa pakati, achirovana mabvi aya, mazino achirovana rovana. Zvirimo muBhaibheri. Hameno sound yacho kuti inenge yakaita sei, because imagine a world ezvinoizi panyika tiri 7.5 billion. I don't know, maybe there's been thousands of generations. Saka ifungai kuti vanhu vese ivavo vachirova rova mazino avo, kuti sound yacho inenge ichibuda inenge yakaita sei. Haleluya. Saka munhu nekutya manje kwakutotanga kutopatsanura zvinhu, kutotanga kuona. Unofanira kutozvivheneka zveshuwa, kutoona kuti ndakamira papi, pfuma yangu ndeipi. Kana ari mazango nemakona, ngatitoabuditsa ndiaendese kusaidi, zvipiswe zvibviswe. Pfuma yangu ndeipiko? Kana zviri machira eretso, kana ngazvibviswe. Haleluya. Ndine imwe mharidzo yandakapiwa naMwari, ndikanzi iyoyo ichengete, uchazoiparidza makore anoteera, wakuudza vana vekuyouth. Haleluya. Mwari wedu akarongeka. Ndine dzimwe mharidzo dzandakapiwa dzandichaparidza hameno how many years from now. Kana ndikaramba ndakatendeka kuna Mwari, vachandichengeta kuti ndisvikeko, unless pakazoitwa chimwe chinhu Mwari vakazvichinja. Zvikanzi naMwari, kuchasvika nguva yekuti mukereke yaMwari kunenge kusina munhu ane mazango, kunenge kusina munhu anenge aine madumwa kana mushonga kana chii. Saka pamunenge muchiparidza paya paya, vana veyouth vachatanga kuti ko vanongoramba vachiparidza zvemazango nemadumwa, vanoramba vachiparidza izvi sei? Isusu vabereki vedu vakaponeswa havaite izvozvo, isusu wacho hatiite izvozvo. Hakuna anobata zvinhu izvi. Hanzi vapopotere musi iwoyo uchivaudza kuti ee, hamubate mazango, but mazango munawo. Basa remazango kuti handiti vanhu vanotora vachiti protection. Haleluya. Kuti zvinouya munyika hazvizondibata because I'm protected. And ukataura nemunhu ane mazango anozvitemba. Zvikanzi vaudze vana veyouth kuti vamwe venyu makatakura makondomu ezvino izvi ndiwo mazango enyu iwayo. Hamuchaita zvemushonga, but it's the same thing, it's the same principle. Haleluya. Eyi mharidzo yemakore achatevera, ngatiitei zvanhasi. Praise the Lord. Handei pamberi. Vhesi 8 akati, kana Isau akasvika kune rimwe boka akariparadza, boka rakasara ringatiza. Zvino Jakobho akati, Imi Mwari wababa wangu Abrahamu naMwari wababa wangu Isaka, imi Jehovha, ndimi makati kwandiri, Dzokera kunyika yako nokuhama dzako, ndigokuitira zvakanaka. Handina kufanirwa nenyasha dzenyu dzose nokutendeka kwenyu kwose kwamakaitira muranda wenyu, nokuti ndakayambuka Jorodhani urwu netsvimbo yangu yoga, zvino ndava mapoka maviri. Dondirwira paruoko rwomukuru wangu, paruoko rwaIsau, nokuti ndinomutya kuti uchauya akandiparadza ini naamai pamwe chete navana. Ndimi makati, Zvirokwazvo ndichakuitira zvakanaka, ndichaitawo rudzi rwako sejecha regungwa risingagoni kuverengwa nokuwanda kwaro. Haleluya. Jakobho manje akachema kuna Mwari, ndobva atanga kuparidza. Akatanga kuti, Mwari, shoko renyu makataura kwandiri. Haleluya. Mukati ndichakudai so, ndichakudai so. Imi Mwari, muri kukanganwa here kuti ndingadai ndakarara mumba maLabhani izvozvi so? Muri kukanganwa here kuti kuti ndibve mumba maLabhani ndakateera izwi renyu? Imimi ndimi makanditi, ibva kumba kwaLabhani, uya achienda kunyika iyo. Ndimi makanditi chifamba nenzira iyi, ndikangoteera sechituta. Kochionai zvinhu zvazvakundiitira izvi neizvi. Haleluya. Munoziva, kana munhu ukafamba nenzira yawatumwa naMwari, unova neconfidence kudzokera kuna Mwari kuti, Mwari, basa iri handina kuzvituma, ndimi makanditi ndiriite. Chionai zvazvaita izvi neizvi, toita sei? That is the difference between munhu akatumwa naMwari nemunhu asina kutumwa naMwari. Munhu asina kutumwa naMwari, zvinhu zvikaoma anopererwa, maybe ndosaka vachizopedzisira vaenda kun'anga. Akatumwa naMwari anoti, Mwari, ndimi makazvitanga. Kuvengwa nevanhu kwandakuitwa, ndimi mamandituma. Maridzo iyi ndimi manditi ndiparidze, vanhu venyu vanditsamwira. Zvino unowana kwekuchemera. Ngatigarei titsvaga mweya waMwari, ngatitsvagei kutungamirwa nemweya waMwari. As long as uri pana Mwari, unowana machemero kwaari. Saka Jakobho akati, Mwari, handina umbo, dzadzisiri pfungwa dzangu idzi, ndimi makandidaro. Zvinoda kusvika pakuparadzwa, chindirwirai pakuparadzwa kunouya. Haleluya. Kana isu mafambiro atiri kuita izvi neizvi, hatisiri takatara kufamba kwakadai so. Mwari ndo akatiudza kuti tidaro, saka tinokwanisa kuchema kuti, nai Mwari, taudzwa nezvezuva rekupedzisira kuti kuchave kugeda-geda kwemeno. Zvino imi Mwari, zvatakafamba nekufamba kwamakati tiite, chitirwirai. Haleluya. Handei kumberi. Verse 13. Akawatapo usiku uhwu, akatora zvimwe kune zvaakanga anazvo kuti chive chipo kuna Isau mukuru wake. Zvaiti nhunzvi dzembudzi dzina 200, nenhongo dzina 20, namatunzvi amakwai ana 200, nemakondobwe ana 20, namakamera anokamwa ana 30 nemhuru dzawo, nemhou dzemombe dzina 40, nehondo dzemombe dzine 10, namakadzi embongoro ana 20 nemhuru dzine 10. Akazvipa mumaoko avaranda vake, boka rimwe nerimwe riri roga. Akati kuvaranda wake, Yambukai pamberi pangu, musiye runhambo pakati peboka rimwe nerimwe. Akarayirawo kutanga akati, Kana Isau mukuru wangu akasangana newe akabvunza achiti, Uri munhu wadiniko? Unoendepiko? Izvi zviri pamberi pako ndezvaani? Uti, Ndezvomuranda wenyu Jakobho. Chipo chakatumirwa ishe wangu Isau, tarirai, naiye uri mumashure me, nomashure meduwo. Akarayirawo vechipiri nevechitatu navose vakanga vachitevera mapoka, akati, Kana mukamuwana Isau, mutaure kwaari muchidaro, muti, Tari, tarirai, naiye muranda wenyu Jakobho uri mumashure medu, nokuti wakati, Ndichambononyaradza nechipo chinonditungamirira ndigoti ndoona chiso chake zvimwe ungandigamuchira. Naizvozvo chipo chakayambutswa mberi kwake, asi iye amene wakavata usiku uhwo pakati peungano. Haleluya! Jakobho akapatsanura zvaanga inazvo. Haleluya! Kana ndisina kukanganisa shoko raMwari riri kuti akapatsanura akati izvi ndobva ati izvi ndobva ati izvi. Haleluya! Zvikanzi mutumwa iwewe kana waakusvika unofanira kutaura kuna ishe wangu kuti izvi ndezvaJakobho. Haleluya! Kana achibvunzwa ndezvani, zvinofanira kupupura kuti ndezvaJakobho. Iye Jakobho wacho achateera hake, but izvi ndezvaJakobho. Haleluya! Hameno kana makamboverenga shoko raMwari richikuudzai kuti mabasa enyu achakuteverai, uye mabasa enyu anozvipupurira. Haleluya! Kuti inini ndiri pano, ndiri mabasa ababa Chakombera, inini ndini mabasa aaibata panyika. Haleluya! Kuberekwa kutsva kwako kunofanira kukupupurira, utsvene hwako hunofanira kukupupurira, ruombeko rwemasimba emweya mutsvene ako hunofanira kukupupurira. Hanzi zvipo zvakaenda kumberi, iye akasara akavata. Haleluya! Sekusara kuvata kwatichaita, asi zviito zvedu zvichatiendera kumberi. Haleluya! Vhangeri rawakagamuchira richatungamira. Iro vhangeri rawakagamuchira iri ndo ndakamboparidza mharidzo iyoyo futi, kuti kana mukaona munhu achinzi rest in peace, ivhangeri riri maari. Haungati munhu rest in peace asina vhangeri, because takanzwa kuti vhangeri ndiyo mvura, mvura ndiyo inopa donhodzo nezororo. Ndosaka uyu Divas akachema akati ndinokumbira kadonhwe kuna Razaro. Razaro mvura anga azere nayo because anga ine vhangeri raMwari. Haleluya! Saka handizivi vanonzi rest in peace vasina vhangeri kuti vachaita rest in peace yakaita sei, because aiti ndinokumbira kadonhwe chete, kadonhwe chete kungodonhedzera parurimi rwangu. Zvichireva kuti vanofa vasina shoko raMwari, vanofa vasina vhangeri raMwari, hapana rest in peace yavachaita. Rest in peace ichaitika chete kuna avo vachange vakazara nevhangeri raMwari, because ndiyo mvura ichakunyaradza nekudonhodza kunzvimbo yakaoma. The difference between paradise and Hades. Vamwe vachitaura nechirungu vanobva vati Hades or Hades. Haleluya! Ndizvo zvimwe chete, because vakamirira kuenda kugehena vanenge vari kuHades, vakamirira kuenda kudenga vanenge vari kuparadise. Ei, hakuna munhu anopinda denga izvino izvi. Mukanzwa vanhu vachiparidza vachitaura nyaya yekuenda kudenga, ah, mai vangu vakafa last year, vaakudenga izvino izvi, kana ndichitaura navo ndotarisa kudenga. Imharidzo dzadhiabhorosi dzese idzodzo. Denga richatopindwa after judgment day. Painyorwa naJohani kuti ndakaona denga idzva nenyika idzva zvinogara murura kururama mazviri. Kana even pamuchinjikwa Jesu paakanzi mwanakomana waDhavhidhi, e, ndiregerei, anzi ndirangarireiwo kana maa muumambo hwababa wenyu, haana mboti iwe uchaenda kudenga iwewe, akati nhasi uchange uri muparadhaisi. Saka isu tinotenda kuti tikafa nhasi tinoenda kuparadhaisi. After judgment day ndo panozonzi vanhu muchato wegwayana, taakuenda kudenga manje. Haleluya! Andei pamberi. Verse 22. Zvino akamuka usiku uhwo, akatora vakadzi vake vaviri navarandakadzi vake vaviri navana vake vane 11, akayambuka pazambuko raJakobho. Akavatora akavayambusa parukova, akayambutsawo zvaakanga anazvo. Asi Jakobho wakasara ari oga. Mumwe murume akaita mitsimba naye kusvikira utonga huchitsvuka. Zvino wakati achiona kuti haagoni kumukunda, akamubata pahudyu, Pahudyu. Hudyu ikaninguka nemitsimba naye. Iye akati, Chindirega ndiende, nokuti utonga hwotsvuka. Iye akati, Handingakuregei kuti muende musati mandiropafadza. Akati kwaari, Zita rako ndianiko? Iye akati, Jakobho. Akati, Zita rako harichazonzi Jakobho, asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari navanhu ukakunda. Haleluya. Amen. Saka Jakobho manje hanzi akazoti zvinhu zvese zvaenda, ndobva iye asara ari ega. Haleluya. Yes, you need to get to a point yaunosara uri wega. Muministry munomu, I think tinogara chitaura nyaya yehonesty, kuti when you come to a point of meeting God, you must be honest with your God. Siyana netumwe twese twaungati maachievements ako, twaungati chii. Unyatsoziva kuti ndini naMwari panapa, hapasina kunyeberana. Hei, iyi mharidzo iyi kai inoconfusa vanhu vazhinji. Takambozvitaura futi last time. Ndo panonzi nevanhu kunzi Jakobho akaita wrestling naMwari. Maona kameno kana mambonzwa zvandanzwa kuti hanzi akamubata pahudyu, kungomuguma kwaakaita pahudyu akabva atoremara. Hanzi Jakobho akapedzisira kufamba nemudonzo kubvira that day. So I don't know, vanhu vanotaura kuti Jacob wrestled, akarwa naMwari, akakurira Mwari, vanotaura kuti akakurira Mwari chirudzii, iye achinzi akangobatwa pahudyu ndobva atoremara? Zvikanzi muchaona kuvhesi yekumberi inotaura kuti nanhasi maJudha haatodye nyama yepanapa because ndo pakaremara baba vavo. Haleluya. Maybe tisati taenda handei pana Hosiya chapter 12 verse 4, kana ndisingakangani. I think it's page 8, yeah, 815. Chapter? Chapter 4. 816. Jehovha unochema kutsauka kwaIsraeri. Yes, chapter 12 verse 4. Chapter? Hosea. Mati chapter 4? Chapter 12, sorry, page 820. Chapter 12 verse? Verse 4. Verse 4. Zvirokwazvo wakaita mitsimba. Ngatitangirei maybe pa verse 3 kuti munyatsonzwisisa nyaya yacho. Muchizvaro wakabata chitsinho chomukuru wake. Sorry, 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 tangirai pavhesi 2. Ndikuda kuti inyatsonzwisika context. Isi tiri kuda vhesi 4 chete, but ndoda kuti vanhu vanyatsonzwisisa context. Jehovha une gakava naJudhawo. Ucharova Jakobho pamusoro penzira dzake. Uchamuripira pamusoro pezvaakaita. Muchizvaro wakabata chitsinho chomukuru wake. Ava nesimba romurume wakaita mitsimba. Mutsimba naMwari. Saka mutsimba wakaita naMwari uyu, akaita wrestling here? Handei pavhesi 4 tinzwa kuti mutsimba wanga uri mutsimba werudzii. Zvirokwazvo wakaita mitsimba nomutumwa. Akakunda. Akakunda. How? Wakachema, akanyengetera. Wakamuwana paBheteri. Akataurapo nesu. Iye Jehovha Mwari wehondo. Jehovha ndiro zita rokumurangarira naro. Naro. Haleluya. Saka mutsimba uri kunzi Jakobho, takamboita imwe vhesi kuti tikataura nyaya iyoyi kuti mutsimba uri kunzi Jakobho akaita mutsimba naMwari, vanhu vari kufunga kuti Jakobho akaita wrestling, akakurira Mwari wrestling, akaita simba kupfuura Mwari. Apa kuri kunzi akachema. Kuchema kwake ndo mutsimba wakaita naMwari. Saka kana tichiita wrestling naMwari, hakusi kuti tichaita simba rinopfuura Mwari, but kwakutodzidza kutochema kwaari kusvikira Mwari vati, "Ei, wachema, wandirova, wakomana, chindiregerera." Haleluya. This is another revelation. Kune zvimwe zvinhu, takamboita imwe mharidzo yemudzimai aida kuenda kuna jaji. Ndofunga mumba muno patakambaparidza mharidzo iyoyo, mukadzi akaenda kuna jaji achida mutongo. Tikaita mharidzo futi yashamwari anga asina chingwa, akaenda achida chingwa kuna sahwira wake akotsira. Haleluya. Nyaya iripo ndeyekuti rambai muchinyengetera. Perseverance, kutsungirira. Kuramba uchinamata, kuona kuti ndanamata one day fasting hazvina kuita, 2 days, 3 days, 4 days. Hei, chema kuna Mwari. Makati imimi hakuna munhu anopinda denga kana asina kuberekwa kutsva. Ini ndiri kuona mabasa angu ari kuratidza kuti handisati ndaberekwa kutsva. Ndinodawo kuberekwa kutsva. Chema kusvika Mwari vati, ei, wandirova mwanangu, wandirova, chindiregererawo. Akachema Jakobho. Haleluya. Kuchema kwake, andizive kuti akachema chirudzi, because kuri kunzi akachema kusvika Mwari vati, hey, please, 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 kwaedza kani. Haleluya. Vamwe tichidedza ku all night prayer anotadza kuuya. Unofanira kuchema kusvikira kwaedza, sezvakaita Jakobho. Haleluya. Kusvika Mwari ati, aichindiregerera, wachema kani, ha, wandirova. Haleluya. Akati, handinyarari kusvika mandiropafadza. Haleluya. Kwete zvinoimba vanhu vachiti hanzi akati handikusiyei, wobva watoona munhu akatodzvinya Mwari, kutobata Mwari kunzi Mwari woshaya simba rekupunyuka pana Jakobho. Haleluya. Ngatidzidzei kuchema kuna Baba wedu. Kana muine zvamuri kutsvaga, kana muine zvamuri kuda kuti zviende nei, ezvino izvi ndaitaura nababa Chehore vachiti, hai, Mwari vakatiropafadza nechechi iya, tichiri kunzwa kuropafadzwa nanhasi. It's a miracle, I can't believe it till today. Tikapinda muya muya, takaenda mumachechi akasiyana siyana, sandamboona chechi yakanaka kudai. So Mwari vakatiropafadza, ngatimbofokasayo kutenda Mwari nekumaropafadzo. Kana taakuzoda kuzonamatira zviri kuda kuitwa, ngatichemei kuna Mwari, tichiziva kuti tikachema kuna Mwari, Mwari vanogona kutiropafadza. Haleluya. Ngatidzokerei kunyaya yedu, hatisati takangana. Ndatangoenda kuda ngoclarifya chete nyaya yekuti Jakobho paanga achinzi akarwa nemutumwa. Haleluya. I think verse 27. Takaenda pa 29. 29, eh. Jakobho akabvunza akati, ndiudzeiwo zita renyu. Iye akati, unondibvunzireiko zita rangu? Akamuropafadza ipapo. Zvino Jakobho akatumidza nzvimbo iyo zita rinonzi Penieri, Penieri, yeah. Nokuti wakati, ndakaonana naMwari, upenyu hwangu hukachengetwa. Zuva rikamubudira achipfuura napaPinieri, akakamhina pahudyu yake. Yanda ndichitaura kuti akabatwa hudyu, kungobatwa kwakaitwa ndobva atoremara, akatozopedzisira atoo munhu anofamba achikamhina nekuti angobatwa. Imuchiti akaita wrestling naMwari, akadzvinya Mwari kusvika Mwari vachema. Handei kumberi. 32 Naizvozvo vana vaIsraeri havadyi nanhasi runda rehudyu ipapfupa yehudyu, nokuti wakabata hudyu yaJakobho parunda rwehudyu. Rehudyu. Yes, nanhasi itori custom yekuti maJudha havadyi, nekuti baba vavo vakaremadzwa pahudyu. Saka nekuti out of respect kuna baba vavo, nanhasi kana vakadya, handizive kana iri mombe kana chiri chii, vanototi piece iyoyo havaidyi. Haleluya. Vane chikafu chavo maJudha. I think ava vanoti halal, maJudha ano yavo inenge ichinzi kosher food, kana ndagona kupronounsa zita racho. Saka hande hedu tikurumidze kupedza, tingokurumidza kubva pavhesi 1 kusvika kuvhesi 20. Pa 33. Ehe. Chapter 33, verse 1. Zvino Jakobho akasimudza meso ake, akatarira, akaona Isau achiuya ana varume vana 400. Akagovera vana kuna Rakeri naRiya navarandakadzi vaviri. Akaisa varandakadzi navana vavo pamberi, Riya navana vake shure kwavo, naRakeri naJosefa pakupedzisira. Iye amene akapfuura achivatungamirira, akakotamira pasi kanomwe kusvikira aswedera pedyo nomukuru wake. Ipapo Isau akamhanyira kundosangana naye, akamumbundikira, akawira pamutsipa Pamutsipa wake ndokumusveta. Vakachema vose. Akasimudza meso ake akaona vakadzi navana, akati, ava wanani? Ndavanani? Iye akati, ndivo vana vakapiwa muranda wenyu naMwari nenyasha dzake. Varandakadzi vakaswedera ivo navana vavo. Wakakotama. NaRiya navana vake wakaswederawo wakakotama. Pashure Josefa naRakeri wakaswedera wakakotama. Akati, Ko boka iri rose randasongana naro ndereiko? Iye akati, Kuti ndiwane nyasha kunashe wangu. Isau akati, Ini ndine zvizhinji, munun'una wangu. Izvo zvaunazvo ngazvive zvako. Haleluya. Ah, tinokudza Mwari. Saka zvakaita Jakobho manje akazoenda achinosangana naIsau. Ndobva atanga ku achiratidza zvikanzi ko ndivanani kwava? Ah, ava ndo madzimai andakazoroora. Ah, ko ava ava ndo vana vandakazoita ava. Ko ava ah, you are going to give an account. Hallelujah. Amen. Of your words, of your actions, of your time, of your kune imwe mharidzo inotaura kuti tsoka dzedu dzakaverengwa. Ichi tsoka ichataura kuti apa waifamba uchienda kupi. Ko apa wanga wakupesana na wanga wakuenda waitsvagei. Ko kuchikwenzi uku wanga wakuenda kunoitei. Hallelujah. Amen. You are going to give an account of all the words. Ndosaka zvichinzi rurimi urwu ngatibate rurimi rwedu. Mashoko ese anobuda parurimi rwako, you are going to give an account. Munoziva kuti munhu akaziva kuti I'm going to give an account of my words angu, anoabata. Zvinoitwa nevanhu vasingazive kuti rimwe zuva uchanzi uite account of every word. Munoziva kuti izvozvi izvi ndikada kunyeya baba Chehore kana vasipo ndinogona kusununguka kuvanyeya, but mukandirekodha manje ndikaziva kuti ndiri kurekodwa, kuvanyeya kunonetsa. Why? Because you are going to give an account of those words. Ndozvinoita Ishe Jesu Kristu. Mashoko ese atiri kutaura ngatitaurei tichiziva kuti we are going to give an account. Be it makuhwa, be it chii, even mharidzo chaidzo. Ndosaka ndichiti vanhu vanoda kumhanyira kuparidza, but ngwarirai kumhanyira kuparidzawo, because you are going to give an account as well. Saka shoko rauri kuparidza iri mang'ozvo iri rakabvepi? Wakaripiwa nani? Wakatumwa nani? Ko dudziro yawaiti uri kupa vanhu dudziro yaibvepi? Wakagadzwa nani? Haleluya. Ko kunonzi kuChristville uko wanga wakuenda watumwa nani? Waisvika ko uchiti uri kuitei kuomonde? Handiti kuti tsoka dzakaverengwa itsoka kaidzi dziri kupinda mumba mana baba Chakomberi. You have to give an account. Uchisvika ikoko uchinoitei? Haleluya. Hey, Jacob was giving an account. Ava ndo vana vandakazoita, ava ndo ipapo apa Benjamin anga asati azvarwa, saka Joseph ndiye anga ari last born. Ndosaka Joseph ari kutaurwa kunzi ndiye anga ari kwekupedzisira naRachel. Vanga vachiri 11 vakomana, because Rachel musi waakabereka Benjamin ndo musi waakafa. Zvirimo muBhaibheri, hazvisi kubva musoro mangu. Haleluya. Ndosaka aidiwa sterek mukomana uyu, zvokuti ndofunga Rachel panogona kutoita mukana wekuti pamwe haana kutombomuona Benjamin. Ndosaka paya paya panyaya yaJoseph, Joseph apa akati kuvakoma wake, unzai munin'ina wenyu ndida kumuona. Vakataura kuti ah, tikwanise kuuya naye, mukangodaro baba wedu angatofa. Because nekuda kwavaita Josefa, what more Benjamin, ha vangatozofa. Haleluya. Dai taenderera mberi nenyaya iyoyo maitozonzwa kuti munzira haana kuzombosvika kuKenani futi Rachel. Because Rachel haafaniri kusvika kuKenani. Iyoyo yakaexplainwa musi weSunday kune vangu vakateerera. Haleluya. First of all, kuti vanhu vazive kuti Mwari vanoda kuti murume amire nemudzimai mumwe chete. Ene Mwari mudzimai wavakatara kuti mudzimai waJakobho ndiLeah. Saka Jakobho aifanira kupinda muKenani aina Leah chete. Haleluya. Kune vasingazivi votanga, ah, Jakobho anga aina vakadzi vakawanda. Ah, Jakobho havasi kuziva kuti kana rasvika nguva chaiyo, Noah vhura bhoti, shumba ngaipinde nemukadzi 1, nzou ngaipinde nemukadzi 1, kamba ngaipinde nemukadzi 1, rwaivhi nemukadzi 1, svosve nemukadzi 1. Haleluya. Amen. Iyoyo woti prophet nhingi, madzibaba what what nevakadzi 7, haumupinde muareka yaNoah. Rachel akanzi haangapinde muKenani. Maifanira kupinda Leah chete. Kana tichitaura even kana kumakuva Abraham naSara. Isaac naRebecca. Jacob naLeah. Ndozvinoita vhangeri raMwari ratinoparidza munomu. Mukereke yaMwari tinoparidza mharidzo yekuti murume anoroora mudzimai one haaroore mumwe wechitu. Wechitu angatozouya kana wekutanga afa. Kana iyewo mudzimai wofuti haaroorwe kechipiri. Unless murume atofa ndopaanozosununguka kuroorwa futi. Hallelujah. Eh, handei pa next verse. Verse 10 Jakobho akati, Kwete, kana ndawana nyasha kwamuri zvino, ndinokumbira kuti mugamuchire chipo changu paruoko rwangu, nokuti ndaona chiso chenyu chakaita sechiso chaMwari, mukafara neni. Haleluya. Hei, timbodzokera kumba pavhesi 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 vhesi 9. Isau akati, ini ndine zvizhinji. Munun'una wangu. Izvi zvauinazvo ngazvive zvako. Haleluya. Muri kurangarira zvandambotaura earlier paya paya. Toda kutenda mweya waMwari. Dzimwe nguva munoziva kuti chika. E, inini mharidzo dzangu handisi kuti it's a sin kuplana. Kazhinji ini mharidzo dzangu handiite zvinoita vamwe zvekuti vanenge vakaita manotsi vakaronga vakadi. Dzimwe nguva pane ichitoparidza neichitotanga kutosangana nazvo same time nemi. So dzimwe nguva ndinotoshamisika kuti ndiye ndataura something shoko raMwari rouya richitsinhirawo imomo kuratidza kuti hatina kurasika. Handi ndambotaura apa kuti kana uchipa kwaari iye anozotaura kuti aiwa ini ndinazvo zvose. Saka zvawapa kwandiri ndakutozviropafadza kuti iwe uzvichengete. Hamusi kuona zvakuzadziswa apa pavhesi 9. Isaka wachiti ndine zvizhinji munun'una wangu. Izvi zvauinazvo ngazvive zvako. Kwandi tiri vanin'ina vaJesu here? Ko kana achinzi the first born? Hallelujah. Isu ka ndisu masecond, third, hameno millionth born ndakambodaro rimwe zuva. Takazouya after iye. Hallelujah. Verse 10, Jacob akati kwete kani, kana ndawana nyasha kwamuri, zvino ndinokumbirawo kuti mugamuchire chipo changu paruoko rwangu, kuti ndaona chiso chenyu chakaita sechiso chaMwari, mukafara neni. Hallelujah. Eh, because iyi nyaya iyi kai haisingori nyaya chete, ine kachiprofita mukati. Kana muri kunyatsozviona, iri kutsanangura mafambiro ezvinhu zvemumweya nezvichaitika pana Ishe Jesu Kristu. Sekuona kwaakaita pachiso chaMwari nekufara kwaMwari kwaakaita naye. Hallelujah. Ah, ngaaropafadzwe Jakobho. Vamwe vachakabatirira pahasha dzekuti Jakobho itsotsi. Jakobho akabirira mukoma wake, akamubira udangwe. Aka ko imi hamusi kuona restitution yaari kuita here iyi? Imi hamusi kutoona kuti mweya werestitution uyu. Because Jacob akaziva kakuti all right, kana ndiri kunzi ndakatora udangwe hwamukoma wangu, kana ndakamubira zveshuwa, kana ndakaita utsotsi, ko ndakudzorera ka kwaari. Zvino remember pandakaparidza restitution, kana baba Chehore ava nebhachi ravo, ndikavabira bhachi ravo, ndoenda kwandinoenda. Baba Chehore vanochema nebhachi ravo kuti ndiri kurida. Haleluya. Ini ndinotanga kupfeka bhachi riya riya, ndoti ndatendeuka, ndanzwa shoko raMwari, ndakunamata Mwari, Mwari ndiregererei, but bhachi rababa Chehore ndakaripfeka still. Ndinofanira kuita restitution yekuenda kwavari, ndoti baba sorry, ndini ndakaba bhachi renyu. Saka manje ini ndoda kunzwisisa kuti panyaya yebhachi apa, kuti mundiregerere, ndokudzorerai bhachi riya riya kana kuti ndokutengerai nyowani, because pamwe muchati ndakaripfeka rasakara, hazvichaite kuti undidzorere rakadai, so ndakutoda brand new, ndofanira unotenga brand new kudzorera. Kana iwo akati no, it's sentimental value, ndakaripiwa namai vangu, saka ndorida rakadaro, nyange wakamboripfeka ndipe, ndofanira kuridzorera. Asi vane simba zvakare rekutoti ah, mudikani, don't worry, uri kuzvinetsa, iri bhachi iri nandatorikanganwa. No, iwewe hauna, ndine rimwe futi. Ndina akawanda mabhachi, ndakakuregerera. Dai wairida, dai wakangondikumbira zvakanaka ndaikukupa. Sezvandakuita izvino izvi, chiregera kundidzorera. Wasunungurwa. Kana wasunungurwa ipapo nekumatenga wasunungurwa. Ndoruregerero chairo rwaunofanira kutsvaga, kwete rwekuenda unokumbira kuna Mwari. Same thing nemukadzi. Kana ndikabira munhu mukadzi wake, handingaende kuna Mwari kuti Mwari ndiregererei. Ndofanira kutoenda kwaari nonoti mudikani, ndandisingazive vhangeri raMwari. Ndakazonzwa shoko raMwari, mudzimai wako ndauya naye. Paanoti ndakuregerera, kuna Mwari waregererwa. Haleluya. Saka Jacob haachisina mhosva panyaya yaEsau. Muri kuzviona? Kana achinzi Jacob akabira Esau, haachisina mhosva because Esau amusunungura ka. Ari kunyatsotaura pachena kuti don't worry, I have more than enough in him. I don't need anything from you. If anything, I'm just happy to see you. Hallelujah. Amen. Eh, handei verse 10 tipedzise. Kana tingotangidzai verse 10 yes. Verse 10. Jakobho akati, Kwete, kana ndawana nyasha kwamuri zvino, ndinokumbira kuti mugamuchire chipo changu paruoko rwangu, nokuti ndaona chiso chenyu chikaita sechiso chaMwari, mukafara neni. Gamuchirai henyu chipo changu chamunopiwa, nokuti Mwari wakandiitira nyasha, ndine zvizhinji. Akamugwaririra akazochitora. Akati, Ngatipfuure hedu parwendo rwedu, tiende, ini ndichakutungamirirai. Iye akati kwaari, Ishe wangu, unoziva kuti vana vachiri vaduku, uye kuti makwai nemombe zvandinazvo zvinonwiswa. Kana wakazvitinhisa zuva rimwe, zvipfuyo zvose zvichafa. Ishe wangu ngaapinde hake pamberi pomuranda wake, ini ndinyatsozvisesedza sezvazvinogona kufamba. Izvi zvipfuyo zviri pamberi pangu navana nezvaanogona kufamba kudzamana ndasvika kunashe wangu paSieri. Isau akati, Zvino ngandisiye kwauri wamwe vanhu ndinawo. Iye akati, Muchaitireiko kudaro? Ndiwane hangu nyasha kunashe wangu. Naizvozvo Isau akadzoka zuva iro akaenda Sieri. Asi Jakobho wakaenda Sukoti, akazvivakira imba, akaitira zvipfuyo zvake matanga. Naizvozvo zita renzvimbo iyo rakanzi Sukoti. Jakobho akasvika zvakanaka kuguta reShekemi riri panyika yeKenani. Pakubva kwake paPadhani-Mirami, akadzika matende ake pakatarisana neguta. Akatenga rutivi rwenyika paakanga apenenura tende rake kuwana waHamori, baba vaShekemi, nezana remari. Akavakapo atari, akaritumidza zita rinonzi Eriheo Israeri. Haleluya. Haleluya. Ah, ini ndaropafadzwa. Jakobho hanzi akanzi naEsau na it's okay. Akaregererwa naEsau. Hey, ngatidzidzei kutsvaga vanhu vatakatadzira. Tinokumbira ruregerero kwavari. Amen. Kana Mwari vakunzwira ngoni, ukaona mupfungwa mako paine munhu waunonzi wakamutadzira, ii changa chiri chiropafadzo, ukwanise unokumbira ruregerero kwaari. Amen. Kuti mudikani, ndandisati ndaziva shoko raMwari. Amen. Ndiregererewo. Amen. Handaitoziva paya paya kuti ndiri kutadzira. Kana nyange kana wakatadza uchiziva utoti ah paya paya mudikani unoziva shuwa ndakatoita ndichiziva, asi ndadzoka kuti undiregererewo. Ishe vanokuropafadza. Amen. Ishe vanokuropafadza. Kana iyewo munhu iyeye wamubatsira kuti asunungure mwoyo wake. Haleluya. Because kune vamwe vanhu vachapinda pachivi chekuita chigumbu, but une nhamo uyu unokonzera chigumburuso kune mumwe. Haleluya. Kana tiine vatakatadzira, ngatikumbire ruregerero. Kana iko kuna Mwari, ngatigare tichikumbira ruregerero kuna Mwari. Mwari vatiregerere. Haleluya. Akazofamba zvakasununguka Jacob, akuziva kuti I don't fear anyone. I don't worry about anyone. Kuna Labhani handina chikwereti, kuna Esau handina chikwereti. Dzidza kufamba usina chikwereti nemunhu. Usava chikwereti nemunhu kunze kwechikwereti cherudo. Haleluya. Kutoziva kuti zvikwereti zvese ndakabhadhara, zvikwereti zvese ndakabhadhara. Kana uine chikwereti nemunhu right now, tsvaga munhu iyeye womudza kuti mudikani, chikwereti chako ndiri kuchiziva. Handina hangu mari yekudzorera, but ndiri kuzviziva. Haleluya. Ndinoziva ndimbopa imwe testimony. Ndine chimwe chikwereti chandakaita for a long time. Zvinoita sei nguva inobva yafamba wakanganwa kudzorera munhu. It was not a lot of money, it was just 200 rand. 200 rand iyoyo wadhonza wadhonza wadhonza. Ende zvazvinoita manje zvinoti paunobata mari panobva pangoita zvimwe zvinhu zvekuti wobva wakurumidza uda kuzvibhadhara zvibhadhara zvibhadhara, wotozoti wapedza kubhadhara worangarira kuti ah, tine mari yemunhu, tine mari yemunhu. So pane tumari tumwe twandakabatawo last week, ndobva ndarangarira ndikati aa, ah, but ndine mari iya iya yandisina kudzorera. Ndobva ndadzorera munhu uyave. Ah, akandifonera akati, I don't believe this, I don't believe this. Zvikanzi, you know what, this is something chekuti dai anga ari mumwe munhu ka, angadai angoti zvakanganwika, hazvichisina basa. Ndikati aiwa, ini ndiri munhu wekunamata. Zvandiri munhu wekunamata ndakatendeka, kana ndawana mari ndinofanira kudzorera chikwereti. Akafara zvisingaite munhu iyeye. Zvikanzi unoziva, akatanga kundiudza nyaya dzevanhu vese vane zvikwereti zvake vasingamudzorere zvikwereti. Akatanga kundiudza kana iye akati inini ndakamboitawo chikwereti. Zvikanzi unoziva kuti ndasina mbokuitira chigumbu because inini ndakamboitawo chikwereti chandakaita, ende munhu wandakakwereta iyeyeka ndakangotadzawo kumubhadhara, zvinhu zvandiomera. Akafamba nenyika yese achitanisha zita rangu, achiudza vanhu kuti handidzorere zvikwereti, handidzorere zvikwereti, kusvika pandakazowana mari yekumudzorera ndakamudzorera, but zita rangu raaraipa. Saka aa, iwewe handina kumbofunga kukuitira chigumbu. Ndaingo Mwari vaingondirangaridza situation yandakaita iyoyo kuti ndisakuitire izvozvo, ndisamboudze munhu kuti ne mari yangu, ndisamboudze munhu kuti wakandiregera undidzorera mari yangu. Saka undidzorera kwandaita ndafara. Ah, ngatidzidzei kudzorera zvikwereti. Ngatidzidzei kudzorera zvikwereti. Kunzwa mweya waMwari uri kutaura ivi nenyaya dzeroora futi, tofanira kugadzirisa. Kana tiine mari dzeroora dzatisina kupedza, tofanira kugadzirisa kuti ushaye chikwereti, sekufamba kwakaita Jacob asisina chikwereti nemunhu. Ndobva azoti vana ndinava ndichavasetsedza mbichana mbichana, ndichifamba zvangu ndichiziva kwandiri kuenda. Ezvino izvi tiri kufudza kereke yaMwari, tichifudza kudai vamwe vana vachiri kukura vanenge vachisesedzwa mbichana mbichana, because ukavamhanyisa kuti vafambe one day, hanzi naJakobho vanofa. Kana mombe idzi dzimwe dzichiri kuyamwisa, kana mbudzi dzichiri kuyamwisa, tikadzimhanyisa one day dzinofa. But tinofanira kusesedza. Ah, akava newisdom Jacob, akaziva kuti tinofanira kusesedza mbichana mbichana, mbichana mbichana, mbichana mbichana, kusvikira tisvike, kusvika vasvike kuKenani. Ah, tinokudza Mwari, tinokudza. Ngatisimukei tese tiimbirwe, tinamate kuna Mwari wedu. Ndinovimba, I hope kuti umwe neumwe wedu ane chaadzidzawo chichamuropafadza. Haleluya.